Hanzi nasekuru taidzidza zvana Khadija kuprimary and I'm like what? Maidzidza muchiti zvana taita Khadija. tiri ku RME kuya kwe faith and action. All right, So all there is right. this Khadija ninge zveku India I think. Tichaitisa narudzipi zvedu tandisigo makore acho. Taurai kana ndakanyeperwa. Silabhasi yakazochinja. Kuzotaura zvandinoda ende hapana noti hazvisi notowanga tichienderera mberi kati nenyaya yatatanga ipo pano kana uchangotibata rega ndiverenge nyaya yacho kuitira kuti uinzwisisewo tigozama kubatsirawo baba vatumira nyaya yavo anzi ndodawo kubatsirwa nyaya yangu yakamira seizvi ndakashayikirwa nemudzimai tiine musha wedu wakavakwa ko ndakazofunga kuroora mumwe mukadzi zvinotenderwa here pachivanhu chedu kuti asvikoshandisa dzimba idzodzo kana kuti anotovakirwa dzake pakati pebedroom nekitchen pane imba inonzi yemurume here kana kuti yemukadzi ndibatsirewo panyaya yangu iyi ndisazotyora mutemo pane vanga vachitaura zvekuti zvinhu zvinofanira kugovewa abva azotumira meseji akataura kuti aiwa ndati ndikutsanangurire kuti midziyo yose yakagovewa hapana chandakasara nacho. Saka gogo nyaya ndiyo imainzo anofanira kupindura zvese kuti zvese ati akagovera nditi kuvana havapo here vana varipo saka maybe angatitsanangura kuti vana varipo pamba apa here kana kuti vakatorwa nehama. Ndo panoda kunzwisikwa ipapo nokuda kwokuti chinhu chatinoziva ndechekuti mukadzi imba inonzi haizopindi mumwe mukadzi uyo anenge asiriwo yechigadzamapiwa asi kana ari wechigadzamapiwa ari kunzi weukama kana kuti mwana wehanzvadzi kana kuti munin'ina wemukadzi iyeye auya kuzogara pamba ipapo hapana kana chinobviswa kana kutapudzwa zvinongorarama zvakadaro nokuti iropa rimwe chete. Asi manje mazuva ano chigadzamapiwa hachichanyanyi kuitwa zvacho vanoita havo vazhinji vamwe vanoita saka iko zvine kana uchinzi iye mumwe mukadzi ari kubva kune rimwe dzinza kureva kuti mukadzi akunosvika achivakirwa zvake haachararama pamba ipapo nokuti musha uyu wawo wasarira vana neupenyu hweukama vanouya vachiona vana pamba ipapo saka kuti titaure tichiti garai ipapo teta toita panonzi pamuromo pamuromo nokuti sisi munin'ina vachauya kuzoona vana ivo varipo mainini pamba ipapo mainini ava kutofungira mainini vaivaye kuti kuda vakuinga murume wangu pano asi ivo vanenge vari pakuinga vana saka pane nyaya hatidi kurova imbwa takaiga mupinyi asi kana achiri chigadzamapiwa aiwa tinotenda kuti gara ndepako hapana chinombobvisa kana kudii nokuti ndiwo muridzi wevana ipapo. Tikatibvunzwa kubva kuna Thomas Mateta atumirawo voice note rake and then after that sekuru wobva vatiudzawo mafungiro avo tiripo paPlanam FM munzwa yawo 0719945945 mamukasei mose tichitarisa nyaya iyi yauya nhasi ndofunga nezuro mustudio makanga mune malegal experts vanhu vaviri vakanga varimo ndo nyaya dzimwe iyoyi yakanga iripo nezuro tichitarisa divi rezvemutemo nezuro rakataura rakati anenge asara kana murume ari asara mukadzi atanga kufa beneficiary wezvose pamba ndiye anenge ari murume zvichireva kuti tichitarisa divi rezvemutemo murume uyu haana kodzero yekuvaka dzimwe dzimba dzaanoti ndozvika dzigara mudzimai achigara naye imomo asi tobva ipapo totarisa divi redu rechivanhu inini nezuro ndofunga ndakavhunza ndikati hazvimutsi ngozi here vemutemo vakandipindura nezuro kuti hazvina ngozi yazvinopa uye pamutemo hatina ngozi apa totarisa divi rechivanhu divi revanhu vatema nyaya idzodzi dzinonetsa kuti mudzimai akasvika akapinda mukicheni especially yemukadzi panotanga mufi uye anogona kutanga kupfuka ndo mamiriro azvinenge zvakaita ipapo saka ndichiongorora zvangu nyaya yakafanana neiyi zviri kutori nani kuti
kudzivirira divi rechivanhu inokuda kuti mufi anogona kutanga kupfuka mukati memba iyoyo kitchen iyo kana kuri sekumamisha zvikutori nani kutovaka imwe kupaza iyi then wovaka imwe nyowani yaunenge usokugara nemudzimai wako waucharozorora kana kuti wakaroora pane kuti asvika achipinda mukitchen iyi idivi rechivanhu chishona chedu. Asi varume mudzimai nemurume vakanga vari mustudio nezuro tsananguro dzavo hadzina kumbobvira dzataura nezvechiitiko chakadai. Indikatobvunza nemibvunzo ikanzi mufi akafa anenge asara iye pamukadzi nemurume ndiye beneficiary, kureva kuti hapana chinonzi imba kitchen ndeye mukadzi kana nemutori nemudziyo yacho irimo iyo. Asi tave kudivi rechivanhu midziyo iyo unotozoona ichipfuka kana nekitchen iyo. Saka kutongopaza kuritori nani, takanangana nepachivanhu pedu zvisingazonetse mangwana then wovaka dzimba dzako dzakanaka nekuti kumamisha. Asi de kana kuri kutauni imba inongoramba yakadaro handioni pane chakaipa. Ndo maonero angu nemafungiro angu. Asi vanhu vandinoona ine vanotokwanisa kupindura apa ndo vakuru, ndofunga gogo nasekuru kana vemutemo vakanga varipo nezuro vaya vobatsiridza panyaya yakadai so iyo. Ndini Thomas Mateta. Thank you so much Thomas Mateta. Ndafarira kuti nezuro maidzidza zvichinyatsobatika because matsanangura nemo chaimo. Saka zvakwa vari baba kuti vada kutaridza side remutemo here kana kuti side rechivanhu. Sekuru ndokupaiwo mukana. Right. Inini ndinotanga nekubvunza kuti in fact handisi kuda mhinduro kuna ani kana ani, asi kamubvunzowo kanongouyawo mupfungwa dzangu kuti ivo vanombodrafta mitemo yenyika yedu vanombokonsultanawo here nevanhu vanoziva zvepasi chigare zvemunyika yedu yeZimbabwe. Because ndinoona sekuti vemitemo yedu yatiri kufamba nayo iyo inaadoptwa kubva kuma-foreign countries iri kutikonzeresa ngozi dzakawanda munyika medu. Ndaingotiwo dai waro pavanenge voita zvemadraft avo aiwaya votorowoka maleaders anobva kumamisha kumadzimambo ka handiti ane machifi. Sakura kuti machifi ndeapasisa izvi zvimwe zvatiri kunzwa izvi zvekuti zvinhu zvinenge zvinika ngozi mukati vongoti ndiwo mutemo uripo zvakasunga nyika yedu. Pada kuti paongororwe ipapo madhibheti ngaaenderere mberi zvinhu zvigadziriswe zvidzikame muno muZimbabwe. But anyway, ndambechitaura nagogo ava ndikati gogo idzo dzimba dzemutauni mashaya mafa imimi. Tine imba yedu hombe chaizvo 7 roomed house. Muri kuti mimi haipinde mumwe mukadzi waungade kudanana nekutora nekugarana naye. Unotoita imwe imba, unovaka imwe imba pasite. Ndokubva vazviramba ka. Ndobva ndaita mubvunzo zvakare wekuti ko kana population yemadzimai yakakura makuriro andinoita inini, varume vakapera kufirwa nemadzimai ese iwayo, dzimba idzi dzingavako dzikakwana kuti ndakumiskedza imba nyuwani nokuti ndatora mumwe mudzimai? Uri kupaona seko men behind the scene. Nyaya yakafanana nekuti barika. Handimanzo chinhu chinonzi barika. Kana watora mukadzi asiyana rudzi nemukadzi anga agara ari pamba ipapo, anotovakirwa dzake dzimba. Asi kana watora zvandareva zvezvekuti ukatora munin'ina wemukadzi iye yashaya kana kuti mwana wehanzvadzi, hapana chinopazwa, hapana chinonzi ichi, zvese zvinongosara zviri zvenyu muri vaviri, murume nemukadzi vanenge vasara varipo. Nokuda kuti rudzi rumwe chete. Kana rwarumwe rudzi kureva kuti rwakuda kutovakirwawo imba yakewo, kitchen yake, bedroom yake, kana iye anenge arerukirwawo neupenyu kuti anopinda muimba yairarama mumwe mukadzi. Asi gogo zvofambiswa sei? Ndikuona vatumira message pano kuti hanzi zvoni vana ndenge ndakuvasiya here because 12 years ndiye mwana muhombe. Saka inzwa kufambiswa sei imwe imba ichivakwa. Tera munzo ipapo. Ini ndataura side randamboti tauri gogo toti plus zvataura gogo. Equation kai. Therefore our answer is the word will. Right. Capital letter W, capital letter I, double L, poitwa will. Gogo, gavagare vanyora will,
nhasi, iniwo ndonyorawo will nhasi, handisi kuti nhasi asi ndinhasi. Alright. Right, tadaro hazvizonetsi mangwana. Ndakateerera nezuro chirongwa chitaurwa chewill, zvikanzi pakave nekusunungurwa kwakanaka ipapo. Zvainzwika nevazhinji, Chris achitaura kuti inini kana ndafa nhumbi dzangu munopa nhingi. Nguva zhinji dzaunoshanyirwa, but Chris haana kunyora pasi. Saka zvoitwa sei? Pakanaka ipapo unoti mukadzi zvine vana asisiso. zvapupu zviripo zvanga zvichinzwa. Taizvinzwa vaitaura, mufi uyu aitaura kuti munopa nhumbi kuna nhingi. Zvinizvo takaona zvichiitika munyika yedu pasi chigare. Even tikaenda kushona yedu chaiko chaiko, takadzvanywa nemabhunu kazhinji kumashure uku, because tanga tisina written evidence. But zvaitaurwa nanambuya nehanda ndozvatinongotaura nanhasi, tichiudzana generation from generation to generation. Vaiti zvakati, apadi vanhu venhema apa, pangoda chokwadi. Vaiti zvakati. Saka will is the solution. Alright, sekuru, will is the solution. Asi apa mukadzi asisitoripo. Murume ada kuti achiwanawo mumwe. Plus mukadzi yakafaka haana kusiya otherwise will. Saka poitwa sei? Haana paitaura munozodai pamudziyo yangu. Apa poitwa sei? Alright. Regati munzo zvakare rimwe voice note rapinda ipapa kuti vari kuti tigadzirise sei nyaya. Sei tete na sekuru na mbuya. Inini ni mafungiro angu semunhu. Ndinoona sekunge tikasanganisa mutemo wehurumende nechivanhu, zvinhu zvituwo zvakasiyana. Nekuti zvakafanana nekuti munhu anouraya munhu, handiti anosungwa oenda kujeri. Akasungwa akaenda kujeri, ngozi inganzi yapera here? Urati ngatiti kana kuti akapuwa kana kuti makore apiwa, obva abuda panze kana kuti arimo imomo mujeri, ngozi inopera here? Haipere. Saka pamwe pacho chivanhu chiri kushuwa vabereki. Ndichitaura zvangu pano nauya muri kutaura iwe kuti munhu zvakangokosha kuti inini semunhu kana ndiri munhu wokuti ndandine mudzimai wangu kana kuti ndarambana naye kana kuti akafa, then pamba pandiri kugara ndine kicheni handinayo sezvozvi, hazvigone kuti munhu mukadzi wandaroora nhasi kana kuti mudzimai wandaroora nhasi ouya achisvikira mukicheni. Tikutozona kuno kumamisha kuti munhu akatora mumwe mukadzi, even kana vakanzi varambana, kicheni iyo iri kusara iripo, iye anotovaka pamwe pasaidhi. Saka chivanhu chiriko ende chivanhu chakakosha. So kungokosha chivanhu pamwe pacho zvinhu zvakangonaka, nekuti kana dai kunzi ivo vemutemo vachitora chivanhu nemutemo wacho zvinhu zvichifambidzana, zvinhu zvinenge zvakangonaka. Nekuti shuwaka vanhu vari kupara mhosva, munhu wogona kana kusungwa kana kuti woita zvaanoita, asi chivanhu chinenge chiripo. Saka vazhinji tiri kurasika pakurarama kwedu sevanhu. Ipapo panoda kugadziriswa. So kune vakuru vanoziva chivanhu, vanofanira kunyatsokutsanangura mararamiro edu isusu sevanhu venyama paupenyu hwedu. Ndo mafungiro angu wenini. Inomanyemwe kwamupfuta kumagunji. Thank you so much Inomanyemwe nekutsanangura ipapa. Apa ndabata nyaya yekuti hanzi kuti tikazvisanganisa chivanhu nemutemo panogona kuti netsei. 5 minutes to 11 ndo panenge tiripo paPlatinum FM munzwa yawe. Gogo, pane imwe nyaya yanga ichitaurwa futi nasekuru yekuti hanzi kusunungurwa kunoitwa munhu kana achinge afirwa, akunzi aiwa apa takusunungura kunokwanisa kuroora, takusunungura unokwanisa kuchiroorwa. Apa sipo paanobva asunungurwa unzi chero imba ichishandiswa here? Ndo imwe mubvunzo wanga uri kuuya. Ayo, kusunungurwa kuye kunzi chiroora kuratidza kuti munhu handiti nguva yake yekuti ambenge achirarama ane mufika. Saka iye akusunungurwa kuti achigonawo kutsvaka mubatsiri wakewo futi zvekare, handitika. Kureva kuti mubatsiri uyu kana asiriwo muruoko rwemukadzi uyu, ndo patareva isusu kuti anenge akunovaka padivi uyu murume kana achinge akutsvaga mubatsiri wake. Kana asiri wedzinza ramai ava, anotonovakirwa pasaidi. Iyi musha unosiyiwa wakadaro. Wasiyiwa wakadaro musha uyu, kunyange
kuri kunzi panogona kukumbirwa sezvandanzwa kuti pane vana vadiki vane 12 years handiti ka panogona kukumbirwa kunzi aiwa toda kuti zvedu sezvo vana vachiri vadiki mumboita sekunovayarudza mumwe anenge achitovayarudza vari ipapo handiti uko achivaka handiti ka uko achichengeta vana vai vana vai kana vakura kana pane mwana mukomana akutosara agere pamusha ipapo watoo wake ava baba vanenge vane mudzimai wavo uko saka hazvitomboiti kuti mumwe mukadzi werimwe rudzi auye ararame pamusha unenge wavakwa nemumwe mukadzi hazviiti saka kana zvichiita akasununguka vanogona kutora vana vombovabvisa pamusha wotombovachengeta worarama navo wozotora vana vai manje wodzosa pai mumusha kana pane muchengeti sezvaita mwanakomana kana aroora kureva kuti akutochengeta mhuri yakasiyiwa nani namai ava vapamwe chete vachibatsirana naivo baba namai handiti maona ndinotenda nekutsanangura kwamaita ipapo gogo sekuru ndiri kuwirirana nezvataurwa nagogo asi chokwadi chiripo njoti rufu ndemadzongonyodzi chokwadi nokanganisa zvinhu zvingisomira zvakanaka inoda ngodzoka zvakare kunyaya yemitemo yedu yatinofamba nayo yatinotevera munyika medu isusu tinodrafta mitemo tiri vanhu vatema tiri muzimbabwe ndadirei kuisa chirungu chinodzvanya toramba tichitambudzika iye vanotitungamira kumitemo havana here misha havana madzinza here vanovigwa vari kutevedzawo zvipi vari kudzvanywa nemutemo vari kudraftewo tosiyana nako ikoko ngatichiendai pakuti shuwa munhu anosunungurwa unosunungurwa kana wapedzerana nanatezvara kuvapa zvekwavo handiti then vamwe chaivo vanatezvara nanaamai ana amezvara vanogona kutaura kuti sekutaura kwoita tiri kuti zvinhu zvofanira kubhalansa kubva kumitemo yenyika yedu nekuva vane chivanhu kana vachiwirirana vachisangana paka nepakati imba ibedroom baba makasununguka kurarama nevana varipo kana morourawo ameno manje ipapo ndoti chiko Chris mudzimai woya utsvaka pamwe kumusha kwatiri kutaurawo zvino midhandanda yemidzimba dzakavakwa mudhorobha muno nokuti vamwe vanhu havasi vekumusha ende havakuzive kumusha marinda avo ari muno mudhorobha midhandanda yosiwa ari maghost town ka haape chimiro chakanaka bwezi kufiwa kuri kwakatouya ndikwakawanda michokwadi ajivhasi angataura zvanzi zviri nani kitchen havafanire kuishandisa but bedroom harina problem alright ndo nyaya yataurwa nemumwe mwana ndamunzwa muzukuru wedu ataura achiti zvoni ko kana uchinge wanzi iwewe waponda munhu unoenda kujere hondo inenge yapera here handimukona kuti nyaya inoramba iripo saka ndo zvakafanana naizvozvi zvinoramba zviripo zvekare right sekuru nagogo ndokutendai zvakanyanyisa nekuuya mustudio namba dzenyu tibva tapedzisa 0783 24 93 amonzokorora zvakare 0783 24 93 aya tinokutendai zvakanyanyisa sekuru tikutendai gogo nekuuya kwamaita mustudio musi varanhasi